ndaona mwana anga akakuwara apwanyika side 1 soro rakaputika. Ndakaona mwana akarara, mwana akatsikwa musuwo uropi rwuri pasi, asi hatizivi kuti asisitendi wavoyo haana kuona here kuti pasi pemota pane mwana. Ndakati pachivanhu iropa ramadeura iri, saka munofanirwa kuti imi ndimi munofanirwa kuti muzvichenure. Tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune avo vasati vaita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuchannel yedu yeDestiny TV. Muri yedu iri kuramba ichikura, iri kusubscribe kwenyu unenge uri mufaro kwatiri kuti tive muri imwe chete. Munyaya inorwadza, nyaya inodzimba, inovhundutsa, mwana mudiki ane makore 10 nemwedzi 5 akatsikwa nemotikari yakanga yauya kuzodhilivhara chingwa. Mai vemwana vanoti mwana akachemera kuenda nevamwe vake mushure mekunge vavatuma kunotenga chingwa, mwana akaenda akaberekwa. Zvinozonzi vasvika pavakasvika kwavanositenga chingwa mazuva ese vakashaya chingwa, vachibva vaenda kune imwe tuckshop uko kwavakasvika mwana akanga akaberekwa akachemera kuburuka. Baba vaKimberly vataura kuti zviri kuvadzimba mwoyo nekuti venga vasina kana nguva yakareba vapesana nevana vavo. Inini ndiri baba vemwana akashayika. Mungatitsanangurirewo here kuti musi wazoshayika mwana makanga muri kupi, makazoziviswa sei kuti kune tsaona yaitika? Zvakaitika ndakabuda makuseni nichienda kubasa. Ndasvika kubasa ndatoona tsana wangu achisvika vachiti ndasenderwa meseji nichinzi kumba kune zvaitika. Bva ndavabvunza ndikati kwanzi kwaitike zvikanzi handei kumba totaura taita tasvika ikoko. Then pandakakwira mota Tam Road ndopavakanditi tsano mwana ari kunzi arohwa nemota. Ndikati arohwa nemota chirudzi, zvikanzi handisi kunyatsoziva because handisati ndaona taita sei, handitoona tasvika. Kana tichiti tsano tinoziva tsano anokwanisa kunge ari mukwasha wenyu kana kuti vatezvara venyu. Nditsano vapa? Tsano atezvara, ndeatezvara vangu. Ndo patakasvika pataona pakazara vanhu pamaraini bed patakishopa zvazvaitikira. Svika nchiburuka mumota ndakatanga kusangana nehura hwemwana pasi. Hapana akakwanisa kundiradza pane mwana. Vanhu vakatanga kutondibata vachindidzosera mumota, vamwe vachindibata maoko, vamwe vachiti sori mwana ashayika. But ndiri confused, handina chandainzwisisa kana chandakanzwa. Papera 10 minutes ndo pandakazoona papakaputirwa mwana akaiswa. Pandaenda pandasvika pandasvikofura mwana, ndaona mwana anga akakuwara apwanyika side 1 soro rakaputika side iri. Anga ari mawani. Ndakatadza kana kuziva kuti handana chandakwanisa kutaura ipapo. Ndobva ndatorwa nemafriends angu ndobva tanga ndikamupota svika chazorongedza mwana. Imimi mune vana vangani kusanganisira mwana akazoshayika? Anga ari wechitu, ndo mhuri yangu, komana nemusikana. Muchibva imimi natsano vakanga vakutsanangurira here kuti mwana awirwa netsaona ndeupi, mukuru here kana kuti mudiki? Vanga vasina kundiudza kuti ndeupi wacho. Ina ndingori confused because ndasingaziva kuti mwana upi. Ndakatozoona kuti mwana mudiki. Ndakatosvika vanotanga kuchema vachiti Kimberly. Pandanzwa kuti Kimberly. Vamwe vachiuya vachinditi Kimberly afa. Vamwe vari kuti sori mwana afira pasipoti atsikwa akafira ipapo. Confusions ndambozvinzwisisa kuti chii chaitika. But semunhu anenge angowirwa nedambudziko
mazobvunza inini kana kuti vanhu vachitsanangura pane vakatsanangura yekuti zvakafamba sei kuti mwana azosvika kuwirwa netsaona iyi. Pandakabvunza hapana vanhu vakakwanisa kundiudza, but chakazoitika ndechoti driver wachona akazotanga kutsanangura kupolisi, abvunzwa nepolisi kuti chii chaitika. Iye anotaura kuti pandakasimudza mota ndakanzwa kunge ndatsika dombo, kubva mota yatoti afamba ndopaakamiswa nomwe mutara akanzi iwe watsika mwana. Iye ndopataura kuti ndakamira salesman wake ndobva aburuka, ndobva atoona zvesho mwana atsikwa. Driver anotaura kuti haana kuburuka pasteering kubva nguva yaakaudzwa kunzi atsika mwana. Iye ari kutaura kuti ndopaakapedzisira kuziva kuti chii chakazoitika haana chaaiziva. Takatarisa driver uyu kuti mamuona imimi ndidriver wechidiki here kana kuti ndidriver wechikuru? Mazera avo vakamira sei? Ndivo wechidiki pane mazana, hatingambomise kuvanhu vakuru because kana singakanganise antonzi ane mwana firstborn yake, kana iri yandakaona anga ringori mazera futi nemwana akatsika. Mashoko amungade kutaura, tinoziva kuti handinyore kuti nhasi uno marasikirwa nemwana. Mashoko amungade kutaura pamusoro petsaona yakawira mwana wenyu? Zvinhu zvinorwadza amawirwa nedambudziko rakadai, ende zvinhu zvinoshungurudza kuwirwa nedambudziko rausingafungiri, because vanhu nemusina kana zvamunazvo nemusina kugadzira, but chongoti toziya kuna Mwari. Mwari ndiye muchengeti, ndiye anoziya nzira yedu tese. Kama zvinhu zvinongorwadza. Chiti Mwari ndavatichengete. Chitenda nevanhu vakandibatsira kuchema mwana, tenda vekuchechi nehama neshamwari dzakandibatsira. Chitenda vabereki vangu vakamira neni, chitenda ana mama ekuchechi nana bishop ekuchechi nevamwe maelder edu vatogadzana navo, nevamwe vatinoti ana baba vedu vekuHarare vakuti dzimwe dzedu dzisiri hama but uri ukamo vekuti tee takabatanidzwa neushamwari. Ndovatenda nchiti Mwari ndakukomborerei, murambe makadaro hama. Ndoda kukutorawo mashure mbichana pamapedzisira kuona vana imimi mati makabuda makuenda kubasa, makanga mane nguva yakareba zvakadii mabva mapedzisira kuona mwana azowirwa nedambudziko netsaona, uye kubasa mama nenguva yakareba zvakadii masvika kubasa? Nansina kana nongoti nemwana ndakapedzisira ndandine 30 minutes ndapesana naye, because nongoti 20 minutes dzekubva panapo kusvika pabasa pedu plus 10 minutes dzandakasvika ndiskomira, ndandane 10 minutes ndasvika pabasa, because ndangoti ndipedza kumhoresana nemufana wangu achindita masiya ari seko ana kiki, ndikati ana kiki vari bho, chingopedza umuti vari bho, ndopandakareceiva shoko rerufu. Mai vaKimberly vati vakarwadzirirwa driver nokuda kwekuti akaratidza kuti ashokekana uye arwadziwa, uye mukuzotaurwa kwazvo driver uyu anonzi anga abvawo kunoviga mai vake mwedzi wapfuura. Mama, tine urombo nechitiko chakaitika kuno kuti takarasikirwa nemwana, mungatitsanangurire kuti mune ukama hwenyu nemwana akatsikwa wangu akamira sei? Mungu ndanifarira ndainobvasinete nguva dzose hapana pandaimbosiyira kuti ndasiya mwana kuti ndaingomusiya ari ega, ndaigara ndinaye. Asi apa ndakangoti sezvo kuri kuseni vana vangu varara vasina kudya, ndatoka ndipe chingu, vatanga vamwa tii ndozobika sadza. Saka pashopu yavakaenda uchinotsvaka chingwa kubva washaya chingwa icho tobva wapota shopu yekuseri.
saka nditomboziva kuti mwana wangu akapinda sei. Hanzi akachemera kuburuka kumusana kwemwana. Akanga aenda akaberekwa. Aberekwa nemumwe wake mwana ane makore 6 years. Mwana anga akura zvakadini mama? Ane makore 5. Saka mwana akachemera kuburuka vasvika patakshop yechitu waifanira kutenga chingwa. Wakanotenga chingwa kwacho neikoko ndokuziva takapinda sei pasi pemota kana kuti akadhumwa. Nditomboziva ndakazongosvika kutakura mwana wangu muzvitomato atsikwa. Mwana akatsikwa imi muri kunokumba vana vangoenda patakshop padhuze nepamba. Pavana vendakatuma papene munin'ina wangu 1 nomumwe wachona 1 wedu vari 2. Saka 1 wachona uyo vanonzi Takunda ndiye akamhanya chidedza kuti maikupa mwana atsikwa na maikupa wangu wachiwa vari kuseri kwemba. Ndokumhanya kwendakatoita chitobatikana atsikwa. Saka ndaitarisa kuti zvimwe atsikwa kana kuti ruoko kana kuti gumbo zvekuti ndaikwanisa kuenda kuchipatara. Ndakaenda kundotonoona atotsimuka musoro but ndakatakura mwana wangu nekuti ndakarwadziwa zvikanyanyisa. Ndakabatikana ngotakura mwana wangu ndazotorerwa nevamwe vangu kuti isai mwana paipajira. Tsaona iyi yakaitika kumanguvai? Kwakuri kuma 8. Mashoko amungangoda kutaura zvichida ekuchenjedza vamwe pamusoro pevana kana amurida kutaura pamusoro pemwana wenyu akashayika? Ndinongoti kune vamwe vangu nongongojera ngoti sekuti padhuza utarisa kuti panoonekwa panga mwana anga atosangana neaccident. Nongoti kwese mazuva ese mwana wangu ari anoenda achitonetsa. Saka tongori obvious kuti utogara kuti ndanganda kutongofunga dai ndakamubereka mwana wangu. Otherwise asina kudaro. Dai ndisina kumutovatuma ndakaenda ndika. Ngotara ndinazvo zvekuita zvakanaka. Tirikuona baba vambotaura pamusoro pedhiraivha aityaira motikari. Parufu vakauya here? Pane zvavakaita here? Pakatsikwa mwana wangu mota for sure dhiraivha uyu nemota yake hapana haana kutiza. Akaramba atori munhu akashokekawo kuzi dhiraivha uyu ndaizonzi kuchema kwaita sekuti ndandisingazonzwe zvimwe zvinoitika munhu aichema. Ari kunzi anga akabva kutonwi gomai vake mwedzi wapera. Saka munhu akabatikana zvakanyanyisawo dhiraivha ngekuti akatoita zvimwe ndanda kutongodzwa taita zvekutobviswa pasteri kuti apinzwe mimwe mota. Patenza vandopolisi vachizodzoka hama dzachona dzakauya. Akauya nehama dzake mukomana. Hama ndo dzakauya mukomana yakambo haana kuuya patime idzodzo. Hama dzacho dzakataura nemi zvakanaka. Vati takusiya nhamba wakatobva Harare. Tarachizotaura tese. Nezuro wakazonosangana nemurume wangu nedzimwe hama dzemurume wangu kuchipatara. Vakatengawo kofi nechibage chawakasiya. Nazvino kwenda kwakaita vakangotaura kuti tiri pamwe chete. Zvakasiya vataurawo asi vakandibatsirawo zvendandisingatarise kozi vamwe vanhu vanototiza. Panoitika tsaona vamwe vanototiza. Saka ndakangoti ndangozvisa kuna Mwari. Vamwe vatataura navo vati zvakakosha kune vanhu vanenge vachityaira motokari munzvimbo dzinogara vanhu nekuti munenge muine vana vave vari vanhu vakangwarira. Uye zvakakosha kuti munhu usati wamutsa motikari wotanga watarisa kuti zvese zvakaringana here senzvimbo inenge iine vana. Vanavo vakatumwa, pavakatumwa ndakaona vachienda. Mwana akabereka mwana kumusana, mwana akabata bhegi. Saka vakabva vaenda kutakishop yekuseri kurodhi. Vaenda ikoko saka mota yanga yakamira. Saka vana havana kuona kuti mwana ari papi semwana anofamba. Vakabva vati vasiya mwana pasi vakati chiande kumba. Sase vana vanga vachinzi vakufamba umwe akabata chimwe umwe akabata chibhegi. Akabva
mwana uya hatizivi kuti akazoita sei. Saka vana 1 wavo mwana akazomhanya achindisheedza, maikupa zvikanzi ndati Kiki atsikwa afa nemota. Ini ndakabva ndangomhanya. Pandakasvika ndakaona mwana akarara, mwana akatsikwa musoro, uropi huri pasi. Sai ndakangosvika ndichiti Kimberly, mai vacho ndobva vasvika vakatakura mwana. Ndobva ndatanga kumuti tichisiya mwana, mwana atofa. Tichibata mwana ndichiwana mwana shuwa atofa. Tichitanga kuchema. Ndo pakazoyawo vamwe vachizotora chanda ndakamonera, ndobva vatomuputira mwana sezvo uropi neropa zvakazvidonha pasi. Vana vasvika patakishop, mota iyi yanga yakamira yaiburutsa chingwa here? Sei yakanga yakamira yakazosumuka? Vana vasvika zvakafamba sei? Toziva kuti pavanouya zoburutsa chingwa umwe anomboburuka, vari kuti zvakafamba sei? Vepatakishop ivavo takanovabvunza kuti chii chaitika, zvikanzi mota yanga yakamira. Assistant ndobva aburuka. Adzuruka ndobva anovhunza kuti muri kuda chingwa here nhasi. Andobva ndoti handidi chingwa, munosiya mangwana. Saka hatisi kuziva kuti assistant haana kuona here kuti pasi pemota pane mwana kana kuti vakangosvika. Ndobva apinda mota yakufamba, ndobva azonzwa kuti pane chaputika, kuti pane chandatsika pasi pemota. Vakazoburuka vakafamba kamita kana kuti mita nehafu. Vakazoburuka mboona shuwa vatsika mwana, vakabva vamira ipapo. Asi hatizivi kuti assistant wavoyo haana kuona here kuti pasi pemota pane mwana. Iye anoti kudii assistant? Ane zvaakataura here? Anoti vana ava akavaona here kana kuti haana mbobvira aona kuti panapa pane vana varipo? Assistant hatina kukwanisa kumubvunza nokuti anga kubvunzwa nepolisi. Hatizozivi kuti akavaona vana ava here kana kuti. Mashoko amungade kutaura imimi, tinoziva isusu kuti murodhi munenge muine motikari vanouya nechingwa vanounza mumalocations munogara vana. Isu chandiri kutaura inini ndikuti vanhu vanotakura chingwa Bhekasini Lobheuskati vanotakura zvinhu zvakawanda vachidhilivhara, check up mota usati wasimudza mota yako, nokuti zvinokupa dambudziko kana dzodzi. Unofanira kuti iwewo uchifamba masititi makaita semunomu, unofanira kutarisa kuti mberi hakuna mwana here, shure hakuna mwana here, pasi pemota hapana mwana here, nokuti mota yaendo saka yakanzi mavhiew mirror, kutarisa kuona kuti pasi pane chii. Plus assistant ndosakanzi assistant wokutarisa kuti chii, taakusumuka taakuenda kuzonzi handei, include neassistant vataura kuti chii, handei zvinhu zvakanaka. Tatikurudzira kuti vanhu kana vachifamba nemota dzavo dzakakura kudaro ngavafambe vachiona, uye kana amira munhu ngaatanga atarisa kuti ndosimudza mota yakati handisi, nokuti vamwe vana vadiki than mota dzavanenge vachifamba nadzo. SemaLobheusi iyoyo idiki, ihombe, mwana mudiki diki zvokuti haana kukwanisa kuonekwa nadrive. Plus assistant akatadza kuona mwana. Ini ndaiva mumba patime yacho, saka ini zvazvakaita ndizvoti ndakangonzwa mhere yekuti mwana wangu. Saka ini pfungwa yangu yakatombofunga kuti asi kuti Kimberly angakwira mugodhi here kana kuti chii chaitika. Saka patime iyo yandakazobva mumba manje ndazonzwa futi munhu ari kumhanya achiti mwana wangu, vachienda nedirection yekwazvanga zvaitika. Ndobva ndabuda mumba, ndobva ndaona vanonzi mai Natasha vanogara panapa, ndobva ndamhanya mberi kwamai Natasha kochii, hanzi Kimberly atsikwa nemota kurodhi. Saka ndopatime ndakamhanyawo. Saka ndichisvika ipapo mai Kimberly vakanga vakabata mwana wavo vachichema vachiti mwana wangu, vatomubvisa pazvakanga zvaitikira zvacho semunhu akanga angorohwa neshoko yekuti chii ndozvaitika kumwana. Saka ndakasvika ndichitorera mai Kimberly mwana, nokuti zvakanga state yakanga ine mwana yakanga isingaiti. Ndobva ndatora mwana, ndobva ndati vedu hapana nechokuti tivharisewo mwana here. Maikupa kwasha vabva kutaura, ndova ndakangoti paikupa ndipo uchifulisi chako titese tiputiridze mwana, nokuti zvazvinoita zvanhu varamba vachiona mwana akadai asvike. Saka ndobva ndatora mwana, ndobva ndamufara. Saka panguva pana gogo wechikuru vanogara paserapo vanonzi mbuya Panashi, ndovakazotora mwana ndobva vazonyatsomuputiridza zvakanaka. Saka nguva iyoyo ndobva ndati mai Kimberly tipe foni titsvage vanhu vokufonera, ndobva mai Kimberly vatipa foni. Saka panguva iyoyo foni mavo mamusitorinawo mari, ndobva tati manje mufoni hamuna matotsvaga nhamba dzakanzi chii, mutsvagai nhamba dzakanzi Sekuru Oliver hanzvadzi yavo.
ndobva tatsvaga nhamba, ndobva paita umwe mukomana anonzi Kunashe, ndobva tipa foni yake, ndobva tafonera hanzvadzi yavo, sekuru Oliver muri kupi? Kuro kwaitika dambudziko kuno Kimberley atsikwa nemota, mwana aita se atofira passport. Saka baKimberley manje hatisokwanisa kuvabata. Sekuru akati aiwa sibaKimberley ndakuita se chirega ndiende kuKavari, ndokwandiri kutoenda izvezvi. Saka pasina nguva nasekuru vakabva vasvikaona babaKimberley panguva iyoyo. Zvinhu zvichizofamba vasvikawo vachionawo, ende dhiraivhawo zvakaita setakati tichisvika, dhiraivha akangoto distance weka zvakanga zvaitikira pamwana, haana kutombofamba distance yakareba, akabva atomirawo. Aita haana kubva ipapo, dhiraivha akanga angori mumota achitochema, angorimo mumota make, haana kuburuka, haana kutisawo, haana kuita sei, semunhu akatongoshokawo nechiitiko chakaitika panguva iyoyo. Ndobva vana baKimberley vachisvika, ndobva nguva vadzokera, ndobva vakabva vaenda kumapurisa, vachidzokawo nemapurisa, mapurisa achitorawo statement vachitobvunza kuti ko panapa pamaradzika mwana apa ndo pazvaitikira iri panhamba chiya. Vaya vacho vakati aiwa mwana atsikirwa nechepamashure apo patakishopu ndandavatuma, zvikanzi ko panapa, zvikanzi handingatotora mwana ndichifunga kuti mwana wangu anoita sei, mwana wangu pamwe achiri mupenyu, saka ndaida kuzama kuona kuti pamwe mwana wangu mupenyu ndiite plan. Ndopakabva patora mapurisa statement, ndobva vaenda kuna dhiraivha, nokuti dhiraivha akatozowanawo vamwe vana baba vakatotanga kutomukanzelawo panguva iyoyo, ndobva vatombomubvisa mota, ndobva vamisa mune chimwe chipotao vanoshandawo nabaKimberley vakomana vekubasa kwavo, ndobva vatosvikawo panguva ibhosi papatozozara vanhu vachitongoshamisika, bhosi zvakangovhunduka vanhu vakawanda. Saka panguva iyoyo mapurisa, pickup yemapurisa ichisvikawo nebhodhi, vachibva vatora mwana ndobva vatoenda. Isusu ndokutozouyawo kuno kuma, ndobva tafonerawo landlord wepanapa, ndobva ndafonera ndikati ambuya Munashe ndozvaitika kunoku, zvikanzi aiwa hazvina kuipa. Ndobva vataura neimwe shamwari yafuti inogara pamusoro apo, ndobva vamudza kuti ashamwari ndozvaitika, zvikanzi aiwa isi problem indiworiwo kumadokero nemuroora wangu ari kuita sei, ari kurwara asikunzwa zvakanaka, asi aiwa zvamangoita ikoko it's fine. Saka rufu rwaKimberley rwakangoita zvimwe zvazvo kuti angonzwa kungobatsira panguva yatina kana kumboita dambudziko kana kuti pashaika kana kuti chii, vakauya nehuni, vakauya nechikafu, mapuletsi, zvese zvinhu zvatakashandisa zvemwana, vanokolekta upu munharaunda, mwana akakolekta upu kuita kunge ameni. Sakawo zvinhu zvakangotivhundutsawo panguva iyoyo. Vana gogo vacho tichizovafonerawo mbuya vacho, gogo vacho tichivaudza kuti ndozvaitikawo kuno, nedzimwe hama dzavo tichizongovafonera kuti ndo dambudziko riri kuno, hama dzavo dzichizouyawo kusvikira tizoradzika mwana nezuro. Zvokuti dei makasvika nezuro panapa mefunga kuti pafa kana munhu anorembekedzwa mwana, zvinhu zvake zvese zvakangoitika murunyara, even munhu akatsika wacho, hama dzake musi wacho naiwo dzakatosvika achadzidzadza kumanguva ibhozi, zvinhu zvinenge zvakaitika kuma 28 notanga chitori makuseni. Ndobva vatosvikawo hama dzadhiraivha, dzimai wake nevamwe vacho vainzi vabereki vake, handizonyatsoziva zvangu, vakatouya vakatoonana namai Kimberley, vakati mangwana tichaita sei, tichadzoka futi. Ndobva process yese yanezuro zvichifambiswa, vakanga varipo vachimirawo kusvika tivige mwana, vaingovapo. Saka mwana takazomuradzika nezuro kweStibend. Tinoona isusu kuti motikari dzechingwa vanenge vachiunza chingwa munzvimbo dzinogara vanhu, uye nzvimbo dzinogara vanhu dzinotenge dziine vanhu. Chii chamungade kutaura pamusoro pevanhu vanotyaira dzimotikari, kunyange munhu ari kungofambawo zvake kana muri mulokesheni munogara vanhu? Chatinongokumbira kuti vatoongorora kuti munhu asati asumudza mota yake anoongora, sezvo ave chingwa vanga vari tu, bosi dhiraivha anonzi haana kuburuka, assistant ndiye akaburuka, uyo akanga aina dhiraivha vochichekawo kuti pasi pemota hapana zvinenge zviripo here, vachinyatsocheka vasati vasumudza mota yavo, zvoita zvakanaka. Ndoraswa kuti vakangokwanisa kuita izvozvo, ndofunga hatizosangana dzinenge dzakadaro pamwe pacho. neKimberley muzukuru wangu, mwana womwanakomana, saka ndakarwadziwa nekufa nefiro yakaita muzukuru wangu. Ndogara kumusha kuMondoro, asi pandakafonerwa ndakabatikana zvakanyanya, zvakandirwadza nekuti muzukuru wangu ndanga ndabva kutaura naye makuseni, ndichitoti mugoenda kumba kwagogo munotora dovi remwana randiri kutumira. Pasina nguva, mapasti 7 ikoko, foni iri kuzopinda, baba vacho vakanga vanzi vabuda vaenda kubasa,
foni iri kudzoka zvakare kunzi Kimbani atsikwa afira ipapo. Saka zvinhu zvakandibata zvakandirwadza zvokutoti kana kufamba chaiko kwandakazonokwira kwacho ndakuuya ndakazorara ndasvika ndakanga ndichingoti Mwari ndisimbisei nekuti ndanga ndisingagoni kana kufamba nchingodedera. Dambudziko ndakatoti Mwari chitopindirai kuti ndikwanise kuritambira nekuti zvandaitirwa zvansati ndambozviitira. Saka ndichisvika ndakaonawo ndichisikubvunzawo kuti zvafamba sei, ndichisikotsanangurirwa kunzi mwananga aberekwa achemera. Ndandavatuma chingwa pavanositenga vachishaya, pavazoenda pacho vachinotenga ndopasikoburutswa mwana achemera kuburutswa. Saka paakaburutswa ndopavasiri kuzoziva kuti uya akutenga chingwa mwana zvakazofamba sei kuti mwana azotsikwa. Saka tizive kuti akadhumwa akanopinda pasi kana kuti ane chaakanga aona kuti apinde pasi pemota hatizivi. Saka mutemo asi vaigona kunge vakambotarisa kuti hapana chiri pasi here kana kuti serodhi yemurokesheni vana vakanga vachingotamba hapana pane mwana padhuze here. Saka zvinhu zvakatibata kuti mwana akangotsikwa zvisina tsarukano. Saka kuuya vakauya vakatibatsirawo kuchema mwana, vakakwanisawo kubvisa mari yepolisi ne50 kg yavo yechibage. Saka ini ndakazovabvunza ndakati izvi zvamaita izvi zvaperera ipapo here kana kuti ivo vakati vakamboramba vakanyarara. Ndakabvunza futi zvikanzi saka mamuda kuti paitwe chii? Ndakati sekuziva kwangu kwandakambozvionawo kwazvakaitwa pachivanhu iropa ramadeura iri. Saka munofanirwa kuti imi ndimi munofanirwa kuti muzvichenure. Zvikanzi saka kuzvichenura kwacho tinoita sei? Ndakati aiwa imi ndimi izesachi kuripa nokuti ingozi yamatoisa mumusha menyu. Saka ndipo vakandibvunza kuti saka munenge muchida kuti tibvise chii? Ndikati izvi hazvichadyi. Imi sekuuya kwamaita nerudo rwenyu rwokuti makaita tsaona kutibatsira ndokunogara pasi kwamuchaita mozongodzoka totaura kutangira ipapo izvino tichiri kuchema. Saka baba vacho vandaitaura nawe ivo vaiti tatisati tambosangana nedambudziko rakadai saka hatizvizivi. Asi adzimai vacho vakazodairo vakati ndinosizvinzwa kuti ndo zvinoitwa. Ndikatazongotanga kupindurana kusvika ivo vazovhurika. Ndopavakazonditenda vakati maita henyu ndatovhurikawo, ndazvinzwisisa zvamuri kutaura kuti kuchenura uku kwakuratidza kuti mwana wedu mhepo iyi isazorambe ichimuteera, asazorambe achiita futi izvi. Saka ndopandakapedzisira kutaura navo ndobva ivo vazongotiwo kana marunga nyaradzo munozongotideidzawo motiudza kuti tiri nyaradzo. Saka pavachauyawo panyaradza tichaziva kuti vachauyawo tichitangira papi. Asi ndo zvandakangovaonesawo kuti munofanirwa kuchenura ropa ramadeura iri. Tinoramba tichiuya kwamuri tichikuyeuchidzai kuti tinoziva kuti rufu runouya pamwe pacho tisina kugadzirira. Kune avo vari kushandira kunze kwenyika dzavanogara vatoti vari kudhayasipora. Musakangana kuti vedhayasipora insurance vanokwanisa kukurerutsirai mutoro iwowu wekukwanisa kuendesa mutumbi wehama yedu kumusha. Munokwanisa kuzvijoinira imimi muri kudhayasipora kana kujoinirawo kunyangwe nevamwe vari kuno kumusha. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe. Uye tiri kuramba tichikuyeuchidzai kuti tine chirongwa chedu chaakubuda paZBC chinonzi icho Twice a Mother. Chabuda paZBC tinozochiisa zvakare pano paDestiny TV. Chivimbo chedu kuti muchatsigira chirongwa ichi. Uye vana amai vari kubuda apa vanoda rubatsiro rwenyu zvakanyanya nekuda kwekuti havana zvimwe zvavanogona kuita nekuda kwevana vavanochengeta.